Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvikanyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rodzi ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazivai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda. Musoro wenyaya watiri kukurukura nhasi unotiwo why preaching. Sei kuchiparidzwa. Okay. Right. Matirikira zvakanaka. Nyaya dzese dzatinodzidza nemharidzo dzese dzatinoteerera chinangwa chazvo kana kuti vavariro yazvo ndeyekuti pakupedzisira munhu agozoenda kudenga kana kuti tigopinda muushe hwaMesiyasi. Okay. Saka kana kuchiparidzwa kuchidzidzwa bhaibheri zviri kuvavarira kuti vari kudzidza vari kunzwa vaumbwe nekugadzirirwa kuzonopinda muushe hwaMesiyasi. Okay. All right, Pastor. Ndo chinangwa chazvo. Saka regai tinzwe mukati mebhaibheri kuna Isaiah 11 vhesi ya 4 kuenda pa9. Isaiah 11 vhesi ya 4. Asi uchatongera varombo nekururama, uchatambira vanyoro venyika mhaka dzavo zvakarurama, ucharova nyika neshamhu yomuromo wake, uchauraya vakaipa nomweya wemuromo yake. Kururama richava bhanhire rechiuno chake, kutendeka richava bhanhire rezvidza zvake. Bere richagara negwayana, ingwe ichavata pasi nembudzana, nemhuru nomwana weshumba, nechipfuyo chakakora pamwe chete. Uye mwana muduku uchadzitungamirira. Mhou nebere zvichachera, vana vadzo vachavata pamwe chete. Shumba ichadya uswa senzombe. Mwana unonwa uchatamba pamwena wenyoka, uye mwana wokurumurwa uchapinza ruoko rwake mubako rebvumbi. Hazvingakuvadze kana kuparadza pagomo rangu rose dzvene, nokuti nyika yose ichazara nokuziva Jehovha, sezvinofukidza mvura pasi pegungwa. Sekutaura kwataita pakuintrodusa nyaya yedu. Yes, Pastor. Kuti vavarire kudzidza shoko ndeyekuenda kuushe hwaMesiyasi. Saka Isaiah angotipa muchidimbu chimedo chemamiriro anenge akaita zvinhu mumambo hwaMesiyasi. Okay. Saka ari kuti muushe hwakanaka hwaMesiyasi varombo vachabatwa zvakaenzanira. Okay. Ukamboona kuti kana vanhu vachitakura danda kune vanomhanyira kunosumudza kutete kuti umwe abate kunorema. Ndizvozvo. Mararamiro epanyika panapa unobvumirana neCaston kuti kana kuine nhamo varombo ndo vanotakudzwa kwakakora kwenhamo. Muri kuti apa, Pastor?
tiri kuti kana paita zvinonetsa, varombo ndo vanonyanya kunetsekana nazvo. Apo panzi mushe hwamesiyasi, varombo vachabatwa zvakanaka. Okay. Asi mukurarama kwatinoita pasi panapa, varombo kana kwaita chaburuka chinonetsa, vanotambura kudarika vanowana. Saka sorry, handisati ndanyatsonzwa kuti muri kuenda nekupi. Muri da kuburitsa here dzidziso kana kuti vhangeri rekunge kuda nyaradza varombo, pastor? Because pane pfungwa inotenderera yekuita kunge vhangeri ka chinhu chinoshandiswa nevaparidzi kunyararidza nekususudzira varombo, kuti vangogutsikana nezvavari. Muri kunyatsotiya, pastor? Right. Zvatiri kutaura ndezvekuti kudenga hakufaniri kushingairirwa nevarombo bedzi. Okay. Asi apa kuedza kuburitsa pachena kuti mushe hwamesiyasi zvinhu unenge uri muchechetere, zvinenge zvakaenzanira. Okay. Saka ukaona setup kana kuti situation inobata nemurombo kuti zvimunakire, kurava kuti kumwoko kwatogadziriswa futi. Okay. Saka kunenge kusisina language yekuti uyu murombo uyu mupfumi. Okay. Zvinhu zvese zvinenge zvaenzaniswa. Okay. Ndo magariro emuumambo hwamesiyasi. Hanzi kururama richava bhandi rinosungwa nevachapinda muushe hwamesiyasi nekutendeka. Now bhandi chinhu chisingasiyiwe pakupfeka. Okay. Saka kana zvinzi kururama rinenge kuchitorwa sebhandi, kureva kuti munogara muzere kururama. Okay. Nekutendeka. Ukaona chinhu chiri kunetsa mumichato, mufundisi, chiri kusaka mudzimba muve nekusagadzikana. Okay. Kushayika kwekururama nekutendeka. Alright. Ndo zviri kukonzera kuti kuite madambudziko muhupenyu hwavanhu. Okay. Asi muushe hwamesiyasi kwanzi kunenge kwakazara kutendeka, kunenge kwakazara kururama. Mapabata, izvozvo ndo zvichakonzera kuti vanhu vagarisane zvakanaka. Okay. Kwanzi zvakare bere. Ndo pandaida kubvunza kuti kakudescribe kaita bhaibheri ndizvo chaizvo kana kuti kakungowedzera kuti mukunzwa zvotara, because patonzi kamwana kadiki kane kachiisa chigunwe muromo mumwena wenyoka, Right. kachitamba nebvumbi isingamukuwadza, yanzi shumba nemhou zvichitofura pamwe chete. That's right. Bhaibheri riri kunyatsoti yava Riri kutaura, riri kubudisa pachena rugare runenge rwavapo. Okay. Iye zvinezve vanhu vakavimbiswa kuti chakati chinounza rugare, kwakati kunowanika rugare. Asi hakuna nyika kana hurongwa hunoisa rugare pakati pebere nembudzi. Because bere rikangoona mbudzi inyama. Inyama. Shumba haina ukama nemhuri yemombe. But hanzi muushe hwamesiyasi, shumba kana ichiona mhuri yemombe inenge iri kuona hanzvadzi yayo. Okay. Nekuti zvichafura kuswa pamwe chete. Okay. Handiti vamabata. Saka wakamboona here kuti muhupenyu hunohu vavakidzani chaivo vanogona kugara vakamisidzana, vana vemunhu mumwe chete, vasingawirirane, vasingafambirane kana kumhoresana. But muushe hwamesiyasi zvinoita sokutoti bere rinokwazisa mbudzi. Kuratidza kugadzikana kwakanaka. Ende iri shuwo yekuti Mwari achachinja mafungire eshumba, Okay. nemafungire embada. Kuti mbada ikaona hwai, haisi kuona chikafu, iri kuona hama yayo mukusikwa naMwari. Okay. Saka ndo rugare runenge rwuri muumambo hwamesiyasi. Ndo saka vanhu tichifanira kushingaira kuenda muumambo hwakadaro. Ndaida kubvunza kungoti makurumidza mamhanya kumberi. Because handiti mati chidzidzo chedu chiri kuti why preaching. Ipapapo pastor nemi vateereri mukacherechedza zvinezvi, munguva dzatiri kurarama vanoenda kuchechi nevasingaende kuchechi, vanonamata nevasinganamati, even vaparidzirwa, mukacherechedza nyika yatiri yezvino kurwadziwa kwacho kwakafanana.
tiri kutambura zvakafanana zvekuti ndaifunga ndo area dzamuchatibatsira pastor pandanzwa muchiti why preaching, because ndaifunga kuti muchatoburitsawo mutsauko unobva wawanikwa kune vanzwa vhangeri nevasina. But mukatasa ganongotaura zvemazuva ano, munhu wese ari kufa pastor. Munhu wese ari kufa, vafundisi vari kufa, vanoenda kuchechi vari kufa, vasingaende vari kufa, zvekuti pamati why preaching ka ndaitofunga kuti pamwe muruda kudzoka motenderera area idzodzo tione kuti pamwe zveshuwa pane chikonzero chingaita kuti vateereri vafarire panoparidzwa vhangeri. Right. Kufa kuriko, kutambudzika kuripo, because nhamo dzine marudzi akasiyana siyana. Okay. Asi vavariro yevhangeri Caston. Uchaona kwatinondopedzesera chikamu chinechi. Okay. Chinonotaura pamusoro pevanofa. Kuti zvichavei kana topinda muushe hwamesiyasi. Okay. Andizvazvona. Iri kuinda ikoko. All right, pastor. Asi apa vanhu vanofanira kuti vangopinda mupicture yekuti kana kuchiparidzwa vhangeri, nyaya haisi pakuti vanhu vagone kuextenda dzimba, vagone kuwana dzimotikari, kutenga mapurazi. Handiyo vavariro. Kune umambo hwamesiyasi. Kune ushe hwamesiyasi. Wakanaka. Nekuti munhu akaextenda imba anorwara. Vakaextenda dzimba vari kurambana. Mune kurwa mumaplots. Pamunoramba muchiti kuextenda ka ndiri kunyatsoona kuti makakura generation yenyu. Hani mukuru munhu ambotanga achigara kamba kadiki okapunza owedzera. Aiwa yezvino kuna anongotanga nekuaka hombe. Ndonzwa muchingoti kuextenda. Kuna anongotanga iri hombe chaiyo pasi. Alright, family. Asi nyaya hombe iri pakuti. Okay. Chero kuzimba ziguru rine marumu yekuti unopodza waridza mheterwa kuti mwari kuspare bedroom akunzwe. Imomo hamuna rugare seruchawanikwa muushe hwamesiyasi. Okay, pastor. Nditwa pabata. Enda kuna Job 21 verse 23 kusvika pa 26. Job 21 verse 23 to 26. Right. Mumwe anofa achine simba rake rose, akafara chose ane rugare, wedza dzake dzizere nemukaka, mwongo wemafupa ake wakanyorova. Mumwe anofa aine shungu dzemwoyo, asina kutongoravira zvakanaka. Vanovata pasi pamwe chete paguruva, honye dzinovafukidza vose. Panapa Job ari kutsanangura zviri kunyatseitika muupenyu huno, kuti kune umwe anosvika pakufa, zvekuti upenyu hwake hwese haana kumbosvika padhuze nezvakanaka. Ane achingoshupika bedzi. Andizvazvona. Koita mumwe anofa akatokora nemabhonzo. Muri kutotaura kwekufa kwakumberi. Kune vanhu vandototaura navo vanenge vachiti, pastor, inini Mwari chaizvo akandisikirei. Asati atosvika pakufa ba. Because anenge achiedza kuona kwaakabva. Hapana kana panoita kunge pane peji inoratidzwawo kufara. Zvekuti akatarisa upenyu hwake kuti anyatsoti Mwari ari papi. Anenge achipashaya mukuona kwake. Saka panapa Job ari kuburitsa maneighbors. Okay. Kuti umwe ari kupfachura. Okay. Umwe achirara naye. Ende unoziva zvinoitika muupenyu huno hwakasiyana. Hurumende inogona kutumira chikafu chenherera muraini. Sabhuku paanonyora listi revari kufanira kuchigashira. Nherera dzacho ka? Oisasisi vake. Vari kumira mirefu vanotori nemurume nevana. Ndovouya votoforera vochiwana. Nherera chaidzo dzichirara nenzara. Ndo kakararamiro kanosanganikwa nako muupenyu hunohu. Vanhu maneighbors, nherera iri papa ine nzara. Umwe asiri nherera adya chikafu chaanga chifanira kudyiwa nenherera. Handiti vazviona. Mushe hwamesiya manje zvinogadzirwa zvinenge zvisina kudaro. Alright. Handiti vapabataka. Now, bata vakorinde vekutanga 15 pavhesi ya 25 na 26 unzwe zvimwe zvichaitika muushe hwamesiya. Vakorinde vekutanga 15 verse 25. Right. Nekuti unofanira kubata ushe kusvikira aisa vavengi vose pasi petsoka dzake. Muvengi wekupedzisira achaparadzwa ndirwo rufu. Saka Mesiya paanouya hanzi anoisa zvinhu zvese pasi petsoka dzake. Kuti ikoko kureva kuti ndiye anenge aine control, ndiye anenge akabata matombo ezvinhu zvese. Ende hanzi chimwe chinhu chaachadhila nacho
chinotambudza vanhu rufu. Ya ipapapo ndo pari kutondivhiringa ipapapo apo. Saka kune vachanopinda muushe hwamesiyasi rufu runenge rwagadziriswa, hanzi runenge rwaparadzwa, kureva kuti rufuka hapana anenge achatya rufu mumambo hwamesiyasi. Ipapapo ka ndoziva kuti ndo subject dzenyu muri kumachechi muchitaura kudaro kuti upenyu husingaperi. Ireality here, live here pastor, kuti munhu unenge uchingoramba uriko hapana rufu pastor, ungoramba ungoriko anokuona kuti tino muno mukwengwa zvinonetsa kuzvibika kuti ungoriko here pastor, kuti uzvinyatsozvisvikira nepfungwa dzako zvinonetsa. Ndosaka zvichinzi kana tichidzidza shoko raMwari rinoda kuzanganiswa nekutenda, kuti Mwari kana mataura ndizvo ibva waverenga zvakazarwa 21. Mimi mbotaurai kamuri pastor, ndizvo here? Regera titsinire nazvakazarwa 21 vhesi ya 3 na 4. Zvakazarwa 21 vhesi 3 na 4. Ndikanzwa inzwi richibva kudenga richiti, tarirai, tebhenekeri yaMwari iri pakati pevanhu, iye uchagara navo, ivo vachava vanhu vake. Mwari amene uchava navo ave Mwari wavo, uchapisika misodzi yose pameso avo. Rufu haruchavipo, kana kuchema kana kurira, kana kutambudzika hazvingavapo, nekuti zvekutanga zvapfuura. Kana tapinda muushe hwamesiyasi Caston, Mwari hatizoite wekufungidzira mufungwa kuti timutsvake takavhara maziso. Aiwa, tinenge taakugara naye face to face, tichigara naye. Unoziva vana Maria naMartha vanoti kuna Jesu, dai manga muri pano Razaro angadai asina kufa. Vaive nepoint. Sino muushe hwamesiya manje tisingaite Mwari wokunotsvaka kune imwe nzvimbo, tichitogara naye zvaitaurwa nana Martha zviyani. Pastor, ndoda kuti timbonzwa kambo, but ndoda kuti musikondibatsira kupindura mubvunzo uyu, kuti kana muri tombo rine nyaya dzakadai dzamunogona kugadzira muchishandisa Bhaibheri, sei kumachechi musiri kutaura nyaya idzi pasi? Because dai muchitonyanya kutiudza kuti rufu runenge rusiku. Because chinhu chiri kuita kuti upenyu hwepanyika hubva hwaso hopeless ka mararamiro evanhu ka inyaya yerufu. Yeti mune mavhesi aya anogona kutobatsira vanhu munguva iri kufiwa zvakadai kuti vanhu vanzwise kuti aiwa muumambo hwamesiya pane chiriko. Mirai timbonzwa kambo, musikopindura ipapo pasi. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive.
Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Why preaching? Nemhaka yei vhangeri richiparidzwa. Ndakubvunzai mubvunzo Wangawati ndimi vaparidzi. Nyika yatiri kurarama iri kurwadza pastor. Right. Nemuvateereri ndofunga ndo zvamuri kutoonawo. Saka ndandiri kubvunza pastor kuti bhaibheri zvarine tariro inofadza yakadai. Ivo vafundisi vedu ana pastor rodzavo kashoma kuvanzwa vachitaura nyaya dzakadai. Vanenge vachingotipa tariro paupenyu huno bedzi kuti ndichawana basa, ndicharoorwa, kana kuina aifunga kuti handidhiraivhe mota manje ndichaidhiraivha. Ndo zvavanenge vachingotishingisa pazviri. Yeti nyika yatiri kurarama izvino iri kunyatsa kupuruvha kuti kana tiine tariro paupenyu huno bedzi, kutaura chokwadi tinonzwisa tsitsi. Saka ndiri kuvabvunza kuti sei vasinganyanye kutaura nyaya idzi ivo sevaparidzi? Right. Kusadzitaura kutokuta kwatinenge tichiita pabasa redu. Nekuti basa redu sevaparidzi ndere kudyara tariro mumwoyo yavanhu. Kwete paupenyu huno sezvinoreva Paul kuna vaKorinde, asi paupenyu hunouya hwemumahumambo hwaMesiyasi. Ikoko ndo kwatinofanira kuti nyaya dzose dzitendeke ikoko. Saka ukatoona muparidzi kana kuti ungano isingadzidze zvinondovasvitsa paushe hwaMesiyasi, maridzo iyoyo yasarira panzira. Dzidziso iyoyo haina kukwana. Because munenge muchingotendera pakuti handiri kuona zvikuitika, vanhu vada kuti usanosvike kuSouth Africa uri mupenyu. Ndo munenge muchingotaura nyaya dzepano panyika bedzi. Ndo zvekundinetsa kainini pasi. Kana munhu achikwira bhazi focus haisi pamastation ari munzira, anofanira kutsvaga bhazi rinonomusvitsa kudestination. Handiti wazvoona? Saka vhangeri ngaritakure vanhu. Destination inyaya yeumambo hwaMesiyasi. Amen. Apa ndakuitirai amen. Atinde pana Daniel 2 tisuzukidze nyaya yedu vhesi ya 44 na 45. Daniel 2 verse 44. Zvino nemazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwi, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu. Asiwo huchaputsanya nokuparadza ushe uhwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Zvamakaona ibwe richivezwa mugomo zvisingaitwe nemaoko evanhu, rikaputsa-putsa dare nendarira, nevhu nesivheri nendarama. Mwari mukuru wakazivisa mambo zvichazoitwa pashure. Kurota uku ndekwazvokwadi, nokududzirwa kwazvo ndekwazvokwadi. Daniel ari kutsanangurira mambo Nebhukadhineza. Hope achidudzira hope dzavakanga varota. Vachiudzwa naMwari zvichatora nzvimbo panyika, asi zvichizonopedzisira nekusvika kweumambo hwaMesiyasi. Saka umambo hwaMesiyasi hwaimiririrwa nezidombo rakabva mugomo, harina kupotserwa nemunhu, rakangouya ndokusvokopwanya chifananidzo chakagadzirwa nesimbi dzakasiyana-siyana. Chifananidzo ichi ndo chaimiririra umambo hwaizotevera napanyika. Takazvidzidza zveshuwa kuna Daniel 2. But zidombo iri rinonzi rarova chifananidzo ichi, rakachikuya chikaita ufu. Ndokubva zvapupurutswa nemhepo. Ndobva dombo riya rasara rikakura kuzadza pasi pese. Zvikanzi ndo ushe hwaMesiya. Kana akutonga haana waachasheyana naye kuti chimwe chidimbu chenyika china ari kutonga, iye otonga chimwe chidimbu. Ushe hwake hunoputira pasi rose. It will be him all over. Ndiye bedzi. Hakuna umwe. Ndiye Mesiya uyo kana akutonga. Asi zvanzi umambo hwaMesiya hunouya ari ini. Zvikanzi mumazuva emadzimambo iwayo. Nekuti patakadzidza munhoroondo ikai, zvainzi kana makuverenga nguva muchienda kuti munosvika panouya ushe hwaMesiyasi, imbosiya henyu kwese kumashure uko kwakamboraramika, mutangire paushe hweBhabhironi. Takazvidzidza. Handitika? Iyo ichateverwa neMiddle Persia. Ndizvozvo. Iyi yozoteverwa neGreece. Vakatotonga naAlexander. Mushure meGreece kwozouya Roman Empire. Ana Kesari. Asi ushe hweRoma zvikanzi huchazoti pakunopera kwaho hobanzuka
pobuda 10, pobuda madzimambo 10. Kune vamwe vakanzwa zvidzidzo zvekumashure iri kuita unge revision iri kuitwa napastor yekudzidza kwatakaita muna Daniel 2 naDaniel 7. Famba yenyu pastor. Zvikanzi paumambo 10, pamadzimambo 10 aya 3 vacho vachaparadzwa, right, kosara 7. Takavadzidza 7 vatoriko nyika dzitoriko kuEurope. Saka 7 idzi ndo dziri kuumba Europe yanhasi. Chakangochinja mazita. Dzane mazita manyowani. Vana England, vana France, vana Germany, vana Italy, vana Spain, vana Portugal. Right. Saka ndo zvanzi nevhesi. Nemazuva emadzimambo iwaya. Api acho? Variko ivava vana Germany, vana Spain, vana France. Mwari wekudenga ndiye achagadza umambo wani hwaMesiyasi hunogadzwa nekuuya kwaJesu kuzotonga pasi rose. Area yoyi pamunoitaura kakawanda mati mamboona kuti tine kakukwesherana katinoita tiri muno mustudio. Because munonosiya vanhu vaakutya mukutaura kunoita vafana vechidiki izvi vanenge vachitoti saka chinogona kuchaya anytime. Vanenge vaakutotya because mukaramba muchitsimbidzira kuti iwo mumazuva anaya Mesiyasi anogona kugadza umambo wake. Munosiya vanhu vakutya vakutofunga kuti ndofunga zvinogona kutoitika mumakore atiri. Kutya, chinokonzeresa kutya chimwe chezvinhu izvi kuti aidha munhu haana kunatsodzidza vhangeri kusvika parinondogumira pekumusvitsa pana Mesiya. Alright. Kana kuti haanei naJesu wacho. Saka munhu akadaro anotya kuti paanouya zvangu zvapera. Alright. Asi munhu akagadzirira manje anofanana nemunhu anga akamirira bhazi uriona unzwa raakutinhira zvaita mana takuenda. Mirai ndimbobvunza vateereri. Vateereri, panotaurwa nyaya yekugadzwa kweumambo hwaMwari hwaJesu Kristu, munonzwa muchifara here kana kuti munotya? Ndoda kuti muzombotipinduro ipapapo. Munoshandisa nhare dzedu, zvinoita sei mamuri? Munonzwa here kuti shuwa taakuonekana nenyika inorwadza, kana kuti pane kakutya kanouya mamuri? Ndopari kunzi napastor kana paine kakutya zvikuru kuti maybe pane zvidzidzo zvinoda kuti zvinyatsozikanwa zviri mushoko raMwari, kana kuti maybe uri muchimiro chekuti hauna hanya neumambo hwacho nedzidziso yaJesu. Shuwa mubvunzwa ndati ndimbokubvunzai. Fambenyu pa. Handei pana Daniel 7:18. Daniel 7:18. Ushe hwakanaka hwaMesiyasi. Asi vatsvene vokumusoro-soro vachapiwa ushe. Ushe huchava hwavo nekusingaperi-peri. Saka zviri kunzi panenge pauya Mesiyasi, vatsvene vaMwari vachapiwa ushe. Vopinda muushe uhwo nekusingaperi-peri. Saka pfungwa iri kubuda panapa ndeyekuti fokasi yevatsvene vanonzi vatsvene haisi yekuti ndiani ari kutonga kuRussia, ndiani ari kutonga kuChina, ndiani ari kutonga kuAmerica. Aiwa, fokasi yevatsvene inofanira kunge ichinangisa kuushe hwaMesiya huri kuuya. Madzimambo pano pasi vanotonga hanzi vachachinjana. Kana muchidzidza chiprofita chaDaniel vachachinjana, but nyaya yenyu imimi kana muri vatsvene haisi yekutarisa pakuchinjana kwavo. Saka ndiani achachinja ningi, ndiani achachinja ningi. Aiwa, fokasi yenyu kungoziva kuti izvi zvinosanganikwa nazvo munzira takatarisa kwedu tichienda kwaMesiya. Tsanangurai vararamati focus. Tiri kureva muri kuteere vanhu vasatombo, because mukadaroka munema kutoti vanhu vasatomboite kakunzwawo kuti zvii zviri kuitika panyika. Muri kutipa mati focus. Aiwa, unozvinzwa iwe kana uri mubhazika unogona kunzwa kuti zvinotapa mhendamu ndiye kumusha kwedu kaya mamutaura ekuedza mapa mhendamu. It's fine. Istation pamunopfuura napo. Alright. But haubva pagoto. Haubva waburuka wotsvaga pekurara pagoto. Aiwa, istation yamunopfuura nayo. Pamuri kuti focus kuri kuchikokera mazviri. Pfungwa dzako ngadzireke kubva dzachikokera pane zviri kuitika panapa. Ziva kuti tine kwatiri kuenda.
Okay. Mushe hwamesiasi. Okay. Anditi wazona. Aiwa ndapanzwisisa. Wapabata. Verenga Daniel 7 verse 26 na 27. Daniel 7 verse 26. Asi kutonga kuchatanga, vachabvisa simba rake kuti varipedze nekuriparadza kusvikira pakuguma. Ipapo ushe nesimba neukuru hweushe hwese pasi pedenga rose zvichapiwa vanhu vavatsvene vokumusoro-soro. Ushe hwake ndohwokusingaperi. Masimba ose achamushumira nokumuteerera. Right. Pari kubudiswa fungwa yekuti umambo huchachinjana. Ende pataidzidza munhoroondo kunonzi hunochinjana kusvikira panozouya Christian Church mawira yakaita Dark Ages. Yes. Yauya yoparadza amwe madzimambo matatu. Takazvidzidza izvozvo. Yochinja mutemo waMwari. Kubvisa sabata raMwari remusi wechinomwe wevhiki. Yoisira vanhu musi wesvondo. Vanhu vazhinji nemutemo uyafutika watakambotaura wokushandiswa kwezvifananidzo. Vanhu vazhinji votonamata vasingachachengeti sabata raMwari. Asi hanzi pazvinenge zvichiitika izvi rutongo rwobva rwatanga. Ndizvozvo rwuya rwatakadzidza rwuya rwekuti rwaizotanga panogumira 2300 years dzemuchiprofita chekuna Daniel 8. Yes, ndizvozvo pasi dzakapera muna 1844. Saka hanzi rutongo irworwo runotanga parwunopera. Rutongo irworwo Mesiya obva auya opa vatsvene ushe. Saka pakadai pakanaka kapa good news kune vanoenda kumachechi kapa. Right. Kuratidza kuti chapinda muushe naMesiya. Anditwazvo. But tichienda kuchechi unofanira kuti muchenjerere kuandalaina vara iri rinoti watsvene. Riverenge kuna zvakazarurwa 14 pavhesi ya12. Manzwa here pandataura wati ndati iyi good news kune vanoenda kuchechi kavari kunamata. Saka ini ndiri kuwedzera manje kuti nyaya hainogumire pakuenda kuchechi. Muchienda kuchechi pane vara rataurwa nekuti hanzi haazopi vanoenda kuchechi umambo. Handiwo vaachapinda nawo, anopinda newatsvene. Muda kuteedzera vara chairo rashandiswa kuti rinomboreve bhaibheri kuridzidza kupenenguraka muchiona kuti chii chiri kunyatsorehwapo. Saka mati ndiita seya zvakazarurwa 14 pavhesi 12. Zvakazarurwa 14 verse 12. Right. Ndipo pane kutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nekutenda kwaJesu. Saka vanonzi vatsvene bhaibheri kana richitaura hanzi vanhu vanotenda muna Jesu. Ndo vakatenda muna Jesu samuponesi wavo. Pamusoro pekutenda muna Jesu vanonamata Mwari vachichengeta mitemo yaMwari. Ndo munhu anonzi mutsvene nebhaibheri. Faith in Jesus. Right. And obeying my commandments. That's right. Okay. Achivachateerera ese ari 10. Right. Itsinhire nazvakazarurwa 12 vhesi 17. Ndaona unenge uda kutaura usati wataura. Zvakazarurwa 12 pavhesi ya 17. Zvakazarurwa 12 vhesi 17. Right. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kunorwa nevamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nevanobata kupupura kwaJesu. Saka vatsvene kanamatiro kavo kanobohwa Satani. Chii chinoita kuti vabohwe Satani? Satani akaona munhu achienda kuchechi asingatende muna Jesu anoziva kuti kungoenda zvake. But tichaparara tese nevadhara. Anditwazvona izvi hazvina kwazviri kuenda. Anditwazvona kungofanana nemunhu ari kuenda kuchikoro asina kurejista. Haunyore, hapana certificate. Pastor mukadaro manje hamusi muri kubva manhingirikira here maita unge muri kusundira vamwe kuti vabude muumambo hwaMesiyasi? Aiwa, kutokurudzira. Aiwa, idzwai zvandiri kutaura ka because tine vatendi vakatowanda vari kwezvino vakatowanda ka especially munyika yedu vanotoenda panzvimbo dzavanonamatira asi havazotende muna Jesu chete. Right. Nyaya yemweya mutsvene vanenge vachitoitaura vachitoti uri kutibatsira but panyaya yaJesu apa ipapa havazotende kwaari. Saka kunamata kwakadaro manje kunofadza Satani because anoziva kuti idzi hadzina kwadziri kuenda idzi. Chimwe but tinotoona vakawanda. Mukuona zvandiri kutya pastor, ndiri kutya kuti mune makuburitsa vanhu vakawanda muumambo. Hauna kubata patatangira hurukuru yedu.
Taurai tati pasi. chinangwa chekunamata ndechekunosvitsa vanhu panyaya yaMesiya. Ndizvo saka patiri kutodzidza apaka munhu kana achienda kuchechi Eh. achinzwisa kuti ine handitende muna Jesu, nyaya iri kutoti kanamatirei ikako kanofadza Satani, saka chinja kembe. Ndazonzwa zvamuta. Saka munhu anofanira kutenda muna Jesu, ochengeta mitemo yaMwari yese. In other words, hamusi kutoti ava havaende, but muri kutoti paitwe macorrection. Ndatya kuti because kune mumwe unozoona mumwe ateredzi mungu wakusenda mameseji unzoona asakaendai mega kudenga kwacho hati mazoni. Saka tofanira kuenda aiwa ndapada manja. Saka hanzi munhu anofanira kutenda muna Jesu, ochengeta mitemo yaMwari. Munhu iye anobohwa Satani. Daniel 12 verse 1-3 chisatanzwa kambo. Zvino nenguva iyo Michael achasimuka, iye muchinda mukuru anorindira vana vevanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo isina kumbovapo yakadaro kubva pakumuka kwemarudzi avanhu kusvikira nguva iyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku. Zvino vazhinji vevavete muguruva rapasi vachamuka. Vamwe vachamukira upenyu husingaperi, vamwe kukunyadziswa nokuzvidzwa kusingaperi. Vakachenjera vachapenya sekupenya kwokudenga, uye vanodzosera vazhinji kukururama vachapenya senyeredzi nokusingaperi-peri. Mumazuva ekupedzisirisa kwenhoroondo yenyika inoi, Castor, vanonamata vachitenda muna Jesu, vachichengeta mitemo yaMwari, vachatambudzwa zvakasimba, because kanamatiro kavo kanobohwa Satani. Saka ndo iri kunzi pachaita nguva yenjodzi isina kumboonekwa munhoroondo. Right. Anzi kutambudzwa kwacho kune kwakaomarara zvekuti hakuna munhu anogona kununura munhu. Pachatosumuka Mikaeri ega. Mikaeri izita raJesu, ndo zita rake remadunhurirwa kana ari muhondo. Anonzi Jesu, Jesus, zvinoreva kuti Savior, muponesi. Ndizvozvo. Anonzi Emmanuel, kureva kuti Mwari akauya kuzogara pakati pevanhu. Ndiye Christ ka. Kristu zvinoreva kuti akazodzwa. But kana zvazvehondo, zvaminya, asimukira kurwira vana vake, anopfeka bhachi rakanyorwa kuti Mikaeri. Saka ndiye achasimuka, but kana asumuka manje, hanzi chero vakafa vachitenda vachamutswa. Hamusi maakutodiscourage here pastor umambo hwamanga magona kumaketa zvakanaka hwekudenga kuti muchiudza vanhu kuti vachapinda nenguva yenjodzi. Imbobata ipapo ka tinzwe kambo ugouya wabvunza mubvunzo wakwewo. Because toda kutenda vateereri, rambai muri paprogram yedu. Chisimuka imbese mwa Kristu murwe wondo, wondo na Satani, wondo ne chitema, katirira imbese mupinde, wondo ikuguma kwenyika. Mukai, chisimuka imbese mwa Kristu chimukai, mukai mwa Kristu mukai, Jesu mtungamiri wewondo, tichapfeka jire, matakurira. Tora ijombo mwa Kristu murwe wondo iyi, wondo na Satani, wondo ne chitema, feka chishangu simba imeze, enda imeri murwe wondo. Chisimukai mbese ma Kristu chimukai, mukai ma Kristu mukai, Jesu mtungamiri wewondo, tichapfeka jire, matakurira. Daizira inyesa yeseje wondo iyi, wondo na Satani, wondo ne chitema, viva inesibare kudenga, Jesu anotungamiraje. Mukai, chisimukai mbese, ma Kristu chimukai, mukai ma Kristu mukai,
mukai Jesu mtungamiri wewondo tichapfeka zvire mbatakurira mukai chisimukai mese makristu chimukai mukai makristu mukai Jesu mtungamiri wewondo tichapfeka zvire mbatakurira tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu nemhaka yei vhangeri richiparidzwa. Wanga une mubvunzo Caston? Manga patapedzisira kuerenga Daniel 12 right. verse 1 to 3 yekuratidza kuti mazuva ano ekupedzisira vana vaMwari vachapindana nenguva dzinorwadza. Togona kungoti period of persecution kana of tribulation, nguva dzinorwadza. Hazvitodiscourage here vanhu vatanga tatanga nawo muprogramu inoyi vachinzwa kuti muumambo hwaMwari shumba nemhuru zvinogarisana, hakuna rufu. Muri kuita kunge makutyisidzira futi vanhu vedu kapasta. Unoziva kuti chinhu chakanaka chero chikanzi chinopfuura nepakaoma hachivhundutsire zvokuti vanhu vangachiregere. Wakambonzwa vana mai vachitsanangura zvinoitika kuLabour Ward? Okay, vanotsanangura kuti kunochemewa, umwe akaita unga akasumuka pamubhedha, umwe akaita sei achibongomora, but vanhu vari kumira kuti inini asikane zvandakanzwa zvinoitika kuLabour, haiwa ina handite mwana upenyu wese. Alright. Vanhu vanototi kana akashaya mberi vanotochema kuna Mwari nekurwadza kwese kunoita mimba kwewako. Handiti zvona. Saka ushe hwakanaka hwaMesiasi chero zvikanzi simbi ichatsvuka kana nyika yako noguma pachaita chisina kumboonekwa, izvozvo hazvitodiscourage vana vaMwari. In other words, mukutoti here vamwe vatsvene vanogona kutotambudzwa to the extent yekufa. Because kana bhaibheri richitaura kuti vanhu vachashungurudzwa ende vamwe kusati kwatombosvika panguva yevamwe vanenge vatofa. Right. But kufa before that time of trouble or during iyoyo haisi loss kudenga. Unoziva kuti munhu akafa achitenda muna Mwari achifamba sezvinoda Mwari akangofa denga vanotodedzera kuti wini denga. Wini denga. Kuti wini denga. Denga kana achiti wini denga zvinoreva Caston ndezvekuti kana uri mupenyu zvikakuwandira unozonzwa munhu ati zvazvandiremera vana vaMwari. Ndosaka ndakambomira kuna Mwari. But munhu akadzvanywa kusvika afa akabata pakutenda denga rinofara because afa haachaeduki. Alright. Afa haeduki because hapasisina kudzokera kumashure. Saka iri wini denga. Iwini denga manje. Unoziva kuti nemhaka yei munhu akakotsira ari kumba nguva dzekuuya kwebhasi dzakwana anosiyiwa nebhasi. Ndizvozvo. Asi munhu akapinda mubhasi otenga tiketi rake okotsira ari pasiti, munhu iye yakanaka kwaari because kana asvika padestination anongomutswa oburuka. Saka ukafa wakatenda hadenga rawina. Watombazi. Saka maybe vateereri manzwisiro andiri kuita pastor chingatokurudzirwa ndechekuti atipinde mubhazi. Ndofunga ndokurudziro iripo pastor kana siri kukanganisa, ngatipinde mubhazi. Hatizoti muupenyu huri kugona kukudzvanyai zvakadii, hatize matambudziko amuri kutarisana nawo mamwe acho achatovavarira kusvika tichifa. But pastor vari kuti munhu ukafa uri mubhazi watenda kuna Mwari iwini denga, hapana kuyeduka kana munhu afa. Tinoita kuzomirira kupinda umambo hwaMesiasi. Ngatifei tiri mumaoko aMwari. Ngatifambei pasi. Saka magamba ese pakutenda vachacelebrata ushe hwaMesiasi vamutswa. Okay. Ndo zvataura Daniel. Zvakambana ndo zvataishingairira izvi. Okay. Atitowazvona. Rega tinde pana Mateo 24 verse ya 11 kuenda pa 14. Matthew 24 verse 11 to 14. Right. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka vachitsausa vazhinji. Rudo rwevazhinji ruchatonhora nekuti kusarurama kuchawanda. Asi anotsungirira kusvika pakuguma uchaponeswa. Ivhangeri yeushe ichaparidzirwa munyika dzose, chive chapupu kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. Right.
panapa pane zvinhu zvingaita zvitatu zvabuda pandima iyi. Takanangana nekunouya kweushe hwamesiyasi. Right. Hanzi mumazuva ekupedzisira machechi achawanda ndoari kumirirwa nekuwanda kwevaprofita. Ende machechi achoka anenge asina chinangwa chekuendesa vanhu kudenga. Kuenda anenge atori maprojects ekuita mari nawo. Anditozvona zvekuti dzidziso dzavo musadaro kamunovhundutsa vateereri ndo zviri kutotaura bhaibheri zvekuti vanhu vanofanira kana muchidzidza bhaibheri rinopa chenjedzo. Nyaya yeku unonzwa vanhu vaitaura kuti kana pandudo hazvizinzwa mudzimamo machechi ese nekuwanda kwaakaita vasikana ibva watsvagawo yako. Machechi mabhazi, machechi inzira, inhungo dzinonosangana pachiruve. Asi Jesu anoti kuwanda kwawo haanangi kumwe chete. Kune mamwe akatodhizainwa ari maprojects ekuita nawo mari. Vanhu pakuita mari vanoronga zvakasiyana siyana. Umwe anonofidha mombe, umwe anofidha huku, umwe achirima muriwo. Vamwe utonzwa vachiti kana paine bhizinesi rinofamba fast nderechechi. But pastor, nekuwanda kwakaita mavhesi, ndinoda kutobvunza imi because ndikabvunza vateereri hazvizoita. Nekuwanda kwakaita mavhesi anotsanangura vaprofita venhema nekuitwa kwese kwamuri utsananguro, zviri kutoita kunge vanhu vari kutonyanya kutyokera futi mazviri. Izvo zvacho zvinopiwa warning nebhaibheri. Unoziva kuti ndosaka ukaenda kuchechi usina shungu dzeushe hwamesiyasi, kuchechi kunorasiswa vakuru vadiki, vapfumi, varombo, vakafunda nevasina. Vazodzi nevamwe sekuru vedu dzivapayarira kuwedza kwavakashanda. Sekuru vanoti samaita vanhu vemazuva ano vanodzidza asi havagone kuaplaya zvavari kudzidza pane zvinenge zvichiitika. Vane kumwe kwavakanga vaenda vaine zvavaenda kunobatsirwa. Ndobva vanzi munouya nekreti yemazai nekakatoni kemukaka masterilized. Asi yaive nyaya yezvekubika cooking. Mira. Saka vasvika ikoko vanoti kwanzi mukaka uya wakadirwa mune umwe mudziyo chigubhu 1 sterilized milk. Ndobva mapunzirwa mazai 3 maiswa mukaka. Saka vanti hanzi ndakazorwa manje mazai aya akodzongerwa mumukaka. Kuzorwa mwiri wese. Kuzorwa kumusoro, maoko zvese. Hanzi ndobva ndanzi pane tunzira twaikrosana. Ndobva ndanzi chienda yamunogara pamara. Yaive medication here chaive chichi. Vaishandirwa kwavakanga vaenda. Ndobva vanzi zorai izvi. Ndobva vazorwa manje. Mazai 3 akabiswa mukreti muyama nechigubhu 1 chesterera zvakodzongwa pamwe chete. Ndobva vazorwa. Hanzi ndakagara samaita. Ndobvanzi ndai munogara pamharadzano petunzira tuiri. Hanzi ndione zvakuita nhunzi pandiri. Hanzi ndikati munyama ugobviswa nenhunzi. Ndakasumuka ndikanogeza. Saka vaiedza kungotsanangura bedzi kuti chero nevamwe vanhu vakafunda kana vanhu vakuru avamboona kuti hapana nyaya iri kumboitika kuti munyama ungabviswe nenhunzi. Ndasikazondo zvamuri kuedza kuro ainzi ndokuti munyama ubve. Hamene chavaida kugadzirirwa patanda ndakanyatsa kuti chingabviswe nenhunzi. Saka pari kunzi machechi achawanda mumazuva. Anditozva chimwe chinhu chanzi chichaitika mumazuva ekupedzisira hanzi rudo ruchapwa. Kupera. Ndopaunoona murume mukuruka anosiya vana vakabva muchiuno chake kuenda kunodya pei yese nepfambi, achichengeta vana vepfambi vane madzibaba avo. Zvidzidzo izvozvo takazviita pastor. Kupwa kwerudo ikoko mumazuva api ekupedzisira kana ushe hwamesiya hwakuda kusvika. Hanzi kutambudzika kuchawanda. Ukamboona kuti mumazuva anaya chero kuna ana chiremba chaiko vanhu vanoitwa kunge bhora. Handi bhora ndipasirewo mwachipasiramo vanhu anopasiranwa. Zvinonzwa chiremba ataura kuti nyaya yenyu paya ndakukutumirai pakona paAvenue naStreet. Andizvona iye anenge kuti atokurapa kuti iye achovha asvika pane chimwe chidanho akunyatsoona kuti achakuda pakona paAvenue naStreet ndoko wakurifema woendeswa kuna Avenue naStreet kune mumwe chiremba. Saka unozonzwa warombo manya kuti ndozvatakati tanyorerwa oenda kumusha kunofira kumusha vachitsvagana huro ikoko
ko mari yese yambobhadhara uyu wekutanga uyu. Aiwa, izvozvo hazvitsvagika, ndo zvinowedzera nhamo pamasuwo ekupedzisira. Uzonofira kumusha wangu ndakazorewa naningi gore rapfuura nepanapa ndorakazoti saka vanhu vachatambura, vanhu vachatambudzika. But shoko riri kutiro asi vanotsungirira kusvika pakuguma ivavo vachaponeswa. Kureva kuti panenge pachiitika zvese izvi pane vachatsungirira pakunamata chaiko kwekuteera Mwari mumweya nemuzvokwadi. But futi still pastor ini ndikunyatsa kufollowa ende ndichikuteererai pamuri taura mati mimi why preaching, right? Still muri kubatwa nemhosva vafundisi, because apa maakutiverengera vhesi inokurudzira vanhu kutsungirira whether vakafa vachifira muna Jesu muumambo vachapinda. But kana muri kuchechi manje mavhesi aya hamaaverengai, hamutoudze vanhu chokwadi chekuti vanhu panyika vanotambura, munenge muchitovati uya kunowane double. Mukuona zvamunoita manje kana maakumachechi mustudio muri kutaura zvakanaka, kumachechi munenge muchiita kunge zvinonzi ukauya kuna Mwarika hapana pekupfuura nepamarwadzo nepanotambudza. Right, ndo panzi naJesu mungwarire, nekuti vhangeri richatoshandiswa senzira yekuwana nayo mari. Ndo pano vanhu vanga vachinzi vachawanda vaprofita venhema vatungamiriri mune zvekunamata, vanenge vachitodaidza Jesu asi nyaya dzisiri dzekunopinza vanhu muushe hwaMesiya. Saka pari wrong kakakuita kakadara, right? Then hanzi vhangeri yeushe kana yaparidzirwa vanhu vese kuguma kwazosvika. Ndaida kutokubvunza ipapo, handize zvamunoda kutaura kuti bhaibheri rinorevei kana richiti yeushe. Kana richiti yeusheka zvireva kuti it's a particular gospel, ivhangeri rakatotsanangurika. Tipindure tichidai so tipindure muzvikamu. Titange tanzwa pekuti kana chinzi reushe zviri kurevei. Enda pana zvakazarurwa 19 verse 14 to 16. Zvakazarurwa 19 verse 14 to 16. Right. Hondo dzekudenga dzikamutevera, dzakatasva mabhiza machena, dzakafuka micheka wakanaka muchena usina tsvina. Mumuromo make mukabuda munondo unopinza kuti arove marudzi nawo. Uchaafudza netsvimbo yedare, unotsika chisviniro chehasha dzekutsamwa kwaMwari Wamasimba Ose. Panguo yake nepachidzva chake pakanga pakanyorwa zita rinoti mambo wemadzimambo nashe wemadzishe. Saka kana zvichinzi vhangeri yeushe, ivhangeri inobudisa pachena kuti ishe wacho ndiani. Saka ari kutaurwa kuna zvakazarurwa ndiJesu ndiye ari kunzi ndiye mambo wamadzimambo naishe wamadzishe. Saka vhangeri inofanira kuenda kuvanhu vese. Ivhangeri inosvikosimudza Jesu saishe namuponesi. Ndikuteerera pasi waibataka yasumudza Jesu saishe namuponesi kuvanhu vanoponeswa nekutenda kwaari, asi vachirangarira kuti muponesi ari ishe. Ende hakuna ishe anotonga asina bumbiro remutemo. Saka iri kunzi vhangeri iyi inoti Jesu apo ndiye muponesi wedu, right? Ndiishe asi ane code of conduct yake saishe. Saishe ndio mitemo inegona. Saka vhangeri racho rinoparidza Jesu, rodzidzisa faith in Jesus and obedience. Very good. Andito apabata vhangeri riri kunzi reushe iri Caston rinosamaraizwa. Aiwa, mirai muruda kumanya. Ndatoona dambudziko pastor. Ndikuona nguva yedu yafamba. Saka ndakukadzika because pekuti Jesu ndiishe, right, vanhu vanopafarira. Panotoimbwa ipapo kuti ishe wemadzishe, right. But pfungwa yamataura yekuti ishe wese ane bumbiro remitemo. Vanhu zvinoita kunge zvinonzi vanoda kuimba kuti Jesu ndiishe, asi ishe uyu havadi kuteerera mitemo yake. Right. Saka vhangeri riri kufanira kuudzwa vanhu vese nderekuti vagashire zvese ishe wacho nemitemo yake. Because zvanyanya kuva common ndezvekugashira kuti ndakagashira Jesu. Paunongonoti tiringindi kuti kana ari mambo, mambo wese ane mitemo inofanira kuitwa nemacitizens. Chitengetai mitemo yamambo wenyu, ipapo manje munobva maita U-turn, vanhu vanotobwekana. Saka vhangeri yeushe inofanira kuenda kuvanhu vese ndeyekuti gashirai Jesu mumuteerere.
Thank you, ibva waverenga zvakazarurwa 14 pavhesi 6 kuenda pa9. Zvakazarurwa 14 verse 6 to 9. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga ane ivhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika nemarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose nevanhu vose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Ipapo mumwe mutumwa wakateera achiti, rawa rawa Bhabhironi guta guru, rakanwisa marudzi ose waini yekutsamwa kwoupombwe hwaro. Ipapo mumwe mutumwa wechitatu akateera akati nenzwi guru, kana munhu akanamata chikara nemufananidzo wacho nokugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruoko rwake, naiye uchanwawo waini yekutsamwa kwaMwari. Right. Saka vhangeri iri kunzi yeushe yakataurwa naJesu yes, inosamaraizwa pana zvakazarurwa 14. Zvinorevei? Pari kunzi namatai akasika. But ukachiuya mukurarama kwevanhu manje, vamwe vanoti tinoita zvemidzimu. Midzimu chii? Midzimu mweya yakaipa, ngirozi dzakapandukira Mwari, dzinodaidzwa mazita evanhu vakafa. Saka mweya yakaipa iri kuuya mumazita ehama dzedu dzakafa. Handiti wazviona ka? Saka idzo ngirozi dzakapanduka ka, nevanhu vacho vakafa vese zvisikwa. But pana zvakazarwa pari kunzi namatai akasika, kutoreva kuti vange vachita zvemidzimu vabveko vanamate Mwari panda pabataka. Pobva panzi Bhabhironi rawa. Chii chinonzi Bhabhironi? Sekudzidza kwatakaita, Bhabhironi ine chinamati chinosanganisa chokwadi nenhema. Saka pari kunzi mumazuva ekupedzesera vanhu vanofanira kudzidziswa kuti chawanda panyika kuzanganisa kunamatwa kwaMwari wechokwadi nenhema. Saka imimi sevana vaMwari vhurikai pfungwa, muvhure meso pakunamata. Haikona kungononakidzwa bedzi nekuimba, kunonakidzwa nekutamba. Aiwa, dzidza shoko, unzwe kuti chokwadi ndechipi. Uchiinzanisawo zvaiita vekuBheria, vanonzi vaiti kana Pauro aparidza chero amutsanga akafa, asi vainoongorora mharidzo dzaparidzwa naPauro vachidziinzanisa neshoko kuti vaone kuti zvataurwa nemunhu uyu amutsa munhu ndezveshuwa here. Ipapo ndiri kupada pastor, mhanyai panzi munhu akagamuchira chiratidzo. Ndiri kuona nguva dzedu zvikanzi anenge azogamuchira chiratidzo chechikara, mark of the beast, pahuma kana paruoko. Kuna Ezekiel 20 pavhesi ya12 na20, mufundisi. Ezekiel 20 verse 12 na 20 inoburitsa pachena. Mwari anoti vana vangu ndakavapa saini. Vatsvene vaMwari vanopowa saini. Zvikanzi ndakavapa sabata rangu ndiro saini pakati pangu navo, kuedza kuti tiri pamwe chete, tiri kufamba pamwe chete, ndini Mwari wavo, ivo vatsvene vangu. Saka saini yaMwari isabata. But the Christian church mumadark ages ichitungamirirwa naSatani yakachinja sabata ikaisa pamusi wekutanga wevhiki. Saka sabata raMwari isaini yaMwari ndo saini yaMwari. Saka Satani waanotsvaga saini isiri kure nesaini yaMwari, ndobva aiso pamusi wekutanga wevhiki. Saka ndo inonzi muzviprofita mark of the beast. Imaki yakabva kuna Satani ichipohwa kuchechi. Saka kugashira pahumaka ndokudzidziswa kwevanhu kunze sabata rakapera risina basa. Kugashira paruoko ndo vamwe vaya vasina hanya nekunamata vanoshanda nemusi wesabata kuunganidza pfuma nekutsvaga chingwa. Ndoda kutendai pastor, ndaona nguva dzedu dzapera. Ndafarira pamapedzera nyaya yenyu iri kuti chinonzi mark of the beast hachizi chinhu chingapfekwe kumeso kana chingadhindwe munhu kana chingaiswe paruoko. Pamama kutaura nyaya yesabata, kazhinji pamunoitaura tiri mustudio mati mamboona kuti ndinei ndichikutyirai, because vanhu vanozviziva kuti inini nemi tinoenda kuSeventh Day Adventist Church. Saka vanenge vakufunga kuti hakutaura nyaya dzekuchechi. But munoziva ndakatozoshamisika kuvateereri vedu, kune vamwe vakutojekerwa nazvo.
havasi kuramba vachiona sekunge pari kutaurwa dzidziso yeku7th day adventist. Saka maona ndakusiyai muchitaura nhasi. Kare ndaikutyirai because ndaisada kuti zviite kunge paakutaurwa zveku7th day adventist church. Mark of the beast ndo zvairi sekutsanangurwa kwaita namufundisi. Maki yaMwari iri pakuchengetedzwa kwesabata remusi wechinomwe wevhiki. Onekai vateereri vedu pastor. Tinotenda vateereri. Saka chinangwa chevhangeri kuti vanhu tese tigadzirire kunopinda muumambo naMesiya. Mwari dai akakubatsirai, shungu idzodzo dzimere mukati menyu, dzisakurirwe nekudiridzirwa nemweya waMwari. Tishingaire pakunamata Mwari sezvaanoda. Kana pangaita mibvunzo kana pamwe panoda kubatsirwa, tibatei panhare dzinoteera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi vakuchengetei tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo utungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tabu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvikanyanza mananda aondichisa Andichina sororo Dosamira kunemwika Kandinzwe Eimi motiti Dinoku Otungamira